Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paHadzirari 263. Wakandiona ndati turi chidumbu changu ndichiuya kuzokuzivisai manews updates. Aiwa takuda kutorovera kuenda kusubscribe mahara tena on the notification bell. Kuri seiko kumabasa, kuri seiko kudzimba kwamuri ikoko, vari kutiona vari kuchikoro, kuri sei kuchikoro ikoko, vari kutiona ivo vachirowa marounds. Aiwa zviri sei muri kutionera muri kunyika dzipi. Muri yeZimbabwe kana munhu abuditsa ziya achita chinhu chake, ndatisateke advantage kuti iye haana kuzowana power rekukasika kushare kuvanhu. Zvakashata izvozvo, kudya zvevapfupi nekureba, kudya zvevatete nekudhafuka. Aiwa zvakashata. Kusangana kwatikuita zvekare pano paHadzirari 263. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, kusubscribe mahara utena on the notification bell kuitira kuti padondoramba ndichidzoka neamwe manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uchange uchingozvionera panapo, uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Video randinaro wainambotaura shona yaya yakadzikadzika yaiya, kuudzwa unyimwa sembari dzekumusana. Muchazvionera muvideo kuti hatirara hanyepe maheadline ake ngechokwadi. So video randinaro ivideo raivanoremekedzwa amaititi. Inini saHadzirari ndinova respecta zvekutodaro. Maititi makanyanya, muri kuinspire vanhu vakawandisa muno munyika yedu yeZimbabwe. Sene Hadzirari ndaisafunga kuti tichazoona vana Michael vanoacta vai vana Mike varimo muno muZimbabwe. Taisazvifungira, but nepower rakaiswa namaititi vakapinda chete muno muZimbabwe. Zvinofadza kana zvaitwa nemwana wevanhu. Ndatingofarei kusatenda huroi. Ndatingoisewo maruva mucomment section, tipe maititi maruva avo. Maititi makanyanya, indini ndadaro Hadzirari. Aiwa maititi, ndinokuremekedzai zvangu ndisingazive vamwe vari kuona video rino iri. So maititi wobuda vachidemba mastreets esocial media vachiti veduwe video riya rakabudiswawo mari yakawanda. Veduwe muri kutambira zvinhu pamusoro, hamusi kuziva mari yakabuda pakuti video riya rigadzirwe, ende muri kundiudzira zvimwe zvinhu kuti maifanira kudai. Itaiwo zvenyu kana zviri nyore. Hanzi itai zvenyu kana zviri nyore. Hazvirambidzwe izvi. Nigeria haina unzi inongoya maititi chete. Iwo mudunga munhu unokwanisa kutonogadzira rako movie ikoko, kwete kuda kuudzira maititi kuti apa mazobhaiza apo movie riya rinogadzirwa ne2 cents kana kuti 2 mazigi getauri tichidaro. So da kusiya mchiona video, wapedza kuona video ramaititi vachisvima musodzi vachikumbira kumhuri yeZimbabwe kuti musatake advantage kwandiri, musatake advantage yekuti inini handigonawo izvi munogona izvizvi, ende movie riya makakasika kuribuditsa ndisati ndapublisha, handisati ndabhadharwa mari yandakabuditsa kuti movie riya rishutwe, hapana kubuda 2 cents. So vadikani video iri rakakurisa, ndatodyirwa data nevideo iri, but ndangoti ndikuzivisei zvataurwa namaititi. Credit this video kuna mama vedu amaititi. Video 1 hour, garai pasi munatsoteerera zvizere. Much love. Jesus Christ. No pun intended. Oh my God, so tired. Oh my goodness. Oh. Jesus Christ. Oh my God. Oh, Jehovah wangu wehondo. Oh, I'm on life. I don't understand why someone would want to call when I've just switched off my life. Hello, good people. How are you, good people? Who is saying looking good? Do I look good? Do I look exhausted? I am super exhausted, guys. I am just so exhausted. You have no idea. How are you, my lovelies?
am super tired. Murisei vanhu vamwari, murisei vanhu vamwari, murisei vanhu vamwari, murisei vanhu vashe. I am well, I am well, I am well, I'm well. Ngiyapila shares, ngiyapila. It's been a while, handed. Ndapesera kuya pa live rini. Mazano I'm hardly on life. I am super good, guys. I am super great. How are you, lovely head? Really? Yeah, Danganyika. Thank you, Priscilla Chitera Slanga. I appreciate. How are you guys? How are you? Fundai Musandu, Skulekile, Murisei Van Mamari, Murisei, and Nyanyi Kundigino at Pesa Nachete. Sorry, Shakoru Tendo, sorry. Ndakwigino ere Tendo. Ndakwigino. Murisei Van Mamari. Right, I don't want to waste much of your time. And Maria say I'm getting better. At least today I am much better than the last time. The flu is almost gone, and I'm feeling much better. At least I'm now going to work, back to work. You know, so yeah. Thank you for asking. Thank you for caring. Thank you for your love, right, guys? Ndanguya, just to quickly appreciate you guys for watching. You know, we released the movie Lost in Ashes, and my entire life I have been on YouTube, and I've never seen such overwhelming support. You know, with YouTube inonetsa views, kutunyatsoita ma views ku YouTube, you know, kuti unenge wanyatsoshanda, but you guys mamanyiro amakaita kunoona Lost in Ashes. I don't want to lie, I'm speechless. I can't believe it. This is just 2 days. We are almost on 400 and something thousand viewers. Something that has never happened. Kazhinji kacho kuti munhu usvike number hiyo unogona kutora kana 2-3 weeks. But it's just a couple of days. Lost in Ashes is trending. Lost in Ashes is trending in Nigeria. Lost in Ashes is being talked about in Nigeria. Lost in Ashes is doing wonders, guys. I can't thank you enough. Tara Chokwadi, I appreciate you guys. I appreciate your support. I appreciate you from the bottom of my heart. I just want to appreciate you guys. Thank you for the maximum support. Because I am coming from censorship board. I was contacted to submit my movie to Africa Magic TV, and there was a letter I found from the movie censorship board, and I'm just coming from collecting it, and I'm going to submit it. So very soon mchange makuiona futi pa Africa Movie Magic. So it shouldn't, you know, I just can't believe it's happening. So ndoda kutenda guys, even the way you are supporting even vanhu vacho veku Nigeria chayo, they are shocked kuti you people, you know, people from your country, you know, murikuita zvinhu zvokuti vanhu, even those big superstars from Nigeria, you Zimbabwean people, they really support, they really love you. I'm like, yes. You know, murukunditira zvinhu zvekuti kana nenika ndiri kukatya madzwa nazvo. So I want to appreciate you. If it's not for you guys, if it's not for your support, haungaite chinhu kauri wega uchiona uri wega. Unotoda vano supporter. I'm thankful, guys. Atirambe tichiview a movie. Let's shock them. I've got a lot of things that are lined up because in I think about next month, because this December I've got a program. I'm supposed to return to Nigeria, but I've got a serious program ahead of me. I'm Jafara Nayo Saka
my 2026 will be so busy because we've got another movie we are shooting, Nema A-list stars, and I'm grateful. Maende sastarangu kumberi. And ndakashuta movie ndikazvisponsor ndikaita sei. But your love iyo inendizasta kumberi because awite zvinhu wega usina support yevanhu vakasafara. So I'm grateful. Zvevamwe vanhu vanenge vachishora vachita say, guys, what I did can never be undone. I did something chakatadzwa nevamwe vakazviedza vakafoira. Vamwe, they can only wish if it was me. Apana asingade kuita zvandakaita. So when you see those people being bitter, it's because they can't do what I've done. There is envy. And if you check those people, they are just the same people over and over again. So this should not move us, guys. As funny because we now need new enemies. We can't have the same people talking bad about me, and you shouldn't be bothered. Mazono, you see, now I'm more quiet because you know what? It's no use fighting with somebody who failed. It's no use fighting with somebody with nothing. It's no use. We need new enemies now. We need new productive enemies. The ones we have. You should be like me these days. Me, I just look. Kudara, you know by now, attack. The only thing that I've said is, you know what? I worked so hard for my movie. I poured out money. I remember when I told you, movie, movie, 100,000. And a lot of people still can't believe it. But it was a lot of money. But me, I stood. I invested. My husband invested. We did this by ourselves. I always say that it was us investing in ourselves because we knew that if we do this, our future, and it ties results, fruits. Now that we invested and we spoke about it, I remember when I was talking about this, and remember when I was doing it. Do you remember even when I went to Nigeria? Vanhu vakaseka. You remember njibuda nana Eleure vanhu vakati ndaenda notamba nema street kids eku Nigeria. But unozoshamisika the same people who say that wakaona vakuita kutsvaga Eleure, vamwe vanenge vari kuma inbox ana Oma, vamwe vari kuma inbox ana Mike. What does that mean? Vanenge vachitozvida but vari kushaya access kuti toito say. You understand what I'm saying? So Tadaro, these same people never supported, never did this, they were laughing. Then mozona the same people were to share. Do vantu kutaura kuti aaka auchashare dikitarangu because pazvakatanga waizvishora wakuda uzvishere. I'm not desperate for my movie to be shared by those kind of people. Inini vanhu andinokoshesa on this Facebook are my fans. You, my fans, you, my people, and you see now why I had to sell it first. Imagine that investor Maria ndakangori release kudai so maingo unoti vanhu vaita se vaingo download mara vakutoita mari. That's why I had to sell it first because I knew that even kumberi vanhu vakada tikada kupa mafans edo anoti atina mari unenge wawana something. And imagine how many people viewed my movie, bought my movie. You saw the numbers. Rakatengwa movie like cupcakes. Tikadzora mari yedu tikafara kuzorelease kudai so inye kuti takafara tikati aiwa at least movie redu rakatidzorera. We are happy. Imagine how many people bless this movie. Imagine how many rich beggars bless me with thousands of dollars, and I don't regret. But now kuti mumwe munhu manje asina chaka contributor basa rake riri kumoko mona kuposta. Honestly, has kupostira kuti ari kuita zvinhu zvakanaka, ari kupostira kuti adye. Ko unodyirei mari yemunhu wakamaka? Kana wakavenga munhu, you can't eat from their sweat. You can't get rich from someone's sweat wasingafarire. Ndine vanhu vanoshare zvinhu zvangu. I'm not bothered. I think you know. Even my fans angu anoshare. Even vamwe vanotoona. I don't go around nichiva copywriter because I know kuti they mean well for me. Kuti unoisa caption rako murabadaba rekundishaudhira dikita rangu otowana salary ndokusiya. No. It's not like that. It's not like that. It will never happen like that. You were not a part of it. You were laughing the time and Nigeria zvaitonge madaga nditi. But now zvakazobuda nditi.
takato recognize takuto recognize kuise kuna Africa Magic but maiseka anditi ko saka makuda kushare ko YouTube yangu he lost in Zimbabwe ronyurudo ere na imi ma bloggers. It's not like we are buddies like that. We are not buddies. I would say, and you can't shout at me kuti ndarambire ine chinhu changu because imari yangu yandakaisa hapana nenu yapana pachi ndakakweretwa mari naMighty kunoshita movie. That was my sweat. Do you know by now iko nezvimba yangu yakuda kupera ingada yakatopera kudhara because part of the money I used was supposed to build my house, but I sacrificed because I want to go further nezvinhu zvangu zvandiri kuita. You see, I hardly come on Facebook because I'm busy. Ma scripts, zvinhu zvinodiwa zvakakosha, information, ma stories anenge achinyorwa. It's just this movie industry. Asi ma scripts, asi ma funnies. Saka muri kuona kuti I'm not easily kubatika kwandaita kuti any minute ndauya zviri kunditorera my time because I really want to focus and I really want to go kuramba ndichienda mberi, and nothing and no one is going to discourage me because already I've made a breakthrough. I've had good recommendations from the best actors from my A-list, and ndinide kuudzwa nezvemovie nemunhu wemuZimbabwe asingatombozivi kuti kamera inoshanda kushuta movie inonzi chii. Aiwa zviko izvozvo handiudzwe munhu, handiudzwe handicriticize nemunhu wekuti haana kana pekugara. Ndokuteerera knowledge yese usingaishandise kubuilda your own things. You understand? I only take critics from a person who has done it, who has made it. I will listen. And far from all these people, don't think I shared the message last time. One of the board members with Africa Magic was like, I love the texture, I love vakatori approver. Kureva kuti chinhu chishinu saka kuti ndizoteererawo vamwe vanhu vanenge vachingonetsekanawo neupenyu hwangu kuti amukirei agezerei ari kunhuwirirei perfume. I'm not bothered. Just don't share my stuff because I'm not desperate. I've got a legion of fans. Vanhu vese vari kuona movie yangu konezvi mafans angu ane rudo neni. Kwete zvokunzi hanzi vamwe vese vari kuzoda kushoropodza ndozvavangu vakamira zvemara, not because vangu vakamira, they can't even afford. That's the realistic of it. They can't even afford the $5. Onzwa munhu achanzi ndosaka ndisina kuisa $5 yangu. No, you can't afford it. You can't afford it, honestly, because if you look at your life, you can't even afford your life. How do you afford to pay for a movie when you can't afford your life? You understand? So let's keep pushing forward, guys. Let's keep viewing. Even if tapa 435 and ndirim shock kana vanhu varongoti, you know, director akandifonera nezero zikanzi Maititi, are you sure? Maititi, this is your Zimbabwean people. You know, they are excited for me. The way foreigners are more excited for me, so it's just amazing. Unonyatsofila ziu yekwenda umberi, so zvokudai wangu wachidiscouragedwa nevanhu vakadaro ndopawaipera simba, pandikakunzai strength randinaro. Thank you, Auntie Joy. I've got so much strength from the encouragement. Zvokuti I don't need zvimwewo zvevanhu izvo tavajaira these people, and it shouldn't bother you guys. Afanira kukushaisai hope. All you need to do is just bring me my links. Munhu anoposta zvinhu zvangu and you know this person doesn't like my titi, just send the link WhatsApp kwangu. We copyright. Simple. And akozi kwekutukana. Azvizi zvekutukana guys. We passed the stage yekutukana. We are mature people now. Ndokutukirei. I'm just telling you respectively. Don't share my content because that's what we done. Don't share my content. If you don't like it, why are you sharing it? You know what it pays. You know deep down what I am one eye, but you just don't want to show it. You know it. Because you can't share chinu chisingaite. That's the honest truth. You know it in your heart what I am one. You wish you were me. Some people couldn't come to the premiere because they knew the master wanga kanyoro security, they shouldn't come. Not like they didn't want to come. That's why you saw kuti vazhinji vakada kutanga kudzoka kwandiri so. But inini, you know I'm not a fake person. And I don't take back my roots angu easily. You remember before the premiere, I want to support with $10. And I told people, nobody from that clan, from that cult should pay any ticket for anybody. I made it strict. It's not like I'm going to go on a movie, Popeye. Because they were so desperate. They wanted to come and rub shoulders. Thank you, Auntie Tilda. Thank you so much.
They wanted to rub shoulders. Makavaona zvavakaita before premier. They were so hungry. Ndoda kusupport, unosupporta. Arikuda $10 yako ndiani. Pachinhu chi 100,000. Ndoda kutenga matickets. Vaona kuti mura uya yajamuka vatangazve kundipandukira. You know, they were so hungry kuti vaito rub shoulder. How do you say munhu apera waida kuto vanhu vairwa kuda kutorwa naye ma pictures? They wanted to be a part of, but I made the strict kuti no. We are not together. We will not be united because of a premier. No. Vanhu vanofana kuunita munhu amone matambudziko mukufara nemukusuwa kwete kuti nekuti munhu aunza ma A list iwe wakuda kukwana ne $10 yako. What is your $10 in a project of 100,000? What is it? I want to buy tickets for $5. As who? Vanhu vakatouya ndiva vamafanzi waya akauya akabhadhara akazadza and the premier inakuzadzwa nema celebrity akazadzwa ne caring people. And then I'm all about people who care. I'm all about people who care. I don't really care about these bloggers. I don't want, because these people are so bitter. They wish they would be, their life is of competition, so they can't even be clapping for a person. Saka we are not related. You know the people I care for is these people. Either our platform pangu, either MyTT, we are supporting you. Either MyTT, we love you, and I really don't care about the rest of these people. Nema wana biza, I really don't. Iva mafanzi waya ndo anondende samberi. Iva vanonzi manobadi ya ndo anondende samberi. Iva mawindi iva ndo anondende samberi. Iva maids wayo ndo anondende samberi. And need kusupport kwa ne celebrity. Iva garden boy ndo anondende samberi. Iva magweja ndo anondende samberi. Iva vaskana no driver chikurubo ndo vangu cheo ndo anondende samberi. Ndo vandine love nayo. Zvimwe zvese zvimakompetitor zvaiwa garira ikoko itai life yenyu ikoko. Rise on your own. Don't rise by climbing on others. Rise on your own. Until you learn to support others, you will know you go mkumberi. But as much as you want to compete and overtake, you will remain where you are. Because life is not about competition. It's about supporting each other and clapping hands for a person Kanagon and asking, how did you do it? If I'm supposed to go to Nigeria, I've been told to bring a couple of people there. I will never pick from these people. I will pick from ande. Visa. Because in life, if you become bitter because somebody has done well, you will never go anywhere. That's why you see your life, ramba iri pairi, because you don't want to admit to someone did great. You are always there to pass with your critics, with your analysis, with your knowledge. Why are you where you are? Why are you stuck? Why are you poor? Why are you still renting? Why are you not driving? Why are you not owning any business with that knowledge of yours? With that time that you spend criticizing, analyzing, decorating another person who has done well, why are you where you are? Why are you poor? You have got so much knowledge, but you are poor. You are still renting. You don't even have you don't even have a bicycle. Talk of a Honda Fit. You have nothing. You don't even have nothing. With all the knowledge that you have, why are you where you are? With all because the knowledge munayo, but the same you only have a bag of comments and advices. Your life is full of advices, yet you can't advise your own life. What can I do to make it? What can I do to get even a little cottage? What can I do to even get a car or a Mini Cooper? How did this woman do it? How did this woman get where she is? I'm not even talking about myself, even other people who are doing well. The reason why you're where you are, you can't clap. Your hands become numb. Unonzwa kuvariwa so kuti I can't. Unengochita kudai. Tombona munachita kudai so. Vamwari kudai. Beating the wall. And you will perish. You will never go anywhere.
inini kubva life baba ndakazwa kuti I want to focus on me, celebrate vanenge vagona zvinhu zvavo, ask advices. My life is going forward. Ululate when somebody does great. Admit paunenge watu wa munhu agona maki pakana. My life is moving so swiftly and nakana prayer request because I've told myself I want to be satisfied with me. So, you know guys, ndozvairi life. Unoadviswa nemunhu asina kana pekugara izvezvi. Iko nezvimantend yakwana anenge asina kana mari yerent. But anenge achiita analysis, critics kuti ungakaenda kana kuchikoro. And if you check all of them, vazhinji vacho havana kana kusvika kana O level. But they are there to analyze unzwa chiti you are correct. Ko kana ari correct, why akadarikwa life nemunhu waari kushorawo? You understand what I'm saying? Not like I'm saying you should clap for me. If you feel like, no, movie ranga it's fine, but don't share my movie. Chete. Because arimbofera kanakira munhu wese 100%. That much I know. And some critics, I'm really taking them. Thank you. I made it for the first time. You really did well. And what. But I'm just thinking here, you're supposed to thank you. Those ninga badare $5 izvezvi. Unayo ere $5. Do you know how many people we've got records? About 30,000 paid my $5. Do you really think we are desperate for your $5? Do you think $5 yako yori 1 year imisa zvinhu? Dai pasina kuti Netflix yakanonokera because inini ndinozosvotwa nokuti ndine mafans angu andinokoshesa. Ekuti unozoti unoita kunge wastinji vanhu vese vanongoti amaiti tangu andina mari asinda kuona. Dai pasina kuti Netflix yakatinonokera ini ngadai ndakangobata kudai so movie. But ndakari release about I care so much about some people who are there. Who don't have really kune vanhu veshuwa anongati chidonti nacho but handina handikwanise kutenga movie asi ndoda kuriona ndinongokufarira. Do you know a person who prays for you? Asingakupe kana send munhu iye akatokosha mulife. Do you know a person who cheers for you? Asingakupe kana send akakosha mulife. Anoeda something. Do you know a person who claps for you? Asina kana send anokupa akakosha mulife. Do you know a poor person who loves you genuinely? Asina chanokupa akakosha mulife. It's not just about money. It's about putting a smile on someone's face. That's why I was like, no, let me release it now. Netflix guys, Netflix, I think you know to do in connection yemkati, of which I'm getting there because now I'm getting my connections. I know that my next movie definitely is some bondiness because already this one has been approved. This I'm sure I'm going mark to Africa Movie Magic. Isn't that a step ahead? It's a step ahead for me. It's a big move for me. My one upper mighties there is one upper Africa Magic. You understand? So my steps are they sure ambition. And the journey of 1,000,000 steps begins with one. This is my one step and I'm super proud. Because my one step, and you know what I'm proud of? Akuna muna ruyachi break out if it was not for me. Angasiri kuno shuta cause ndo ime nyaya inende samono mashuri. I am proud because I can safely say this was my production. I did it and I'm happy. That's why I'm told sometimes I come here. Yema data yakatanga nini. Musafunguti show off. Me, I'm not a show offer, guys. Kukupai data, do you know what ndinotofunga kutakomana kavana? I signore kuti muyene data renyu pano zvamakaita izvi. It's care. Ndosoka makona that other time ndeda kuita party. Yekuti I want to do a party just for my friends. When can we do a party yekuti nditenge mombe? Unongo uchifunga kuti nei kune vamwe vanhu vanotadza kugarisika. Kuna mumwe vanotadza kugarisika zvokuti unoshoya kuti uita sei navo. It's I show love back. I give back because you know what? I care about the way you care for me. We care for each other. Mwari wachindi blessa, mwari wachikublessa. Nosoko chona dzimwe ndingokanda mama airtime. It's not for show off kana kuti ndine mari. Inye unoto ndovaitireko ende makawanda. Rega 1 or 2 vakangowana airtime yedhora yavashandisa kuona maititi. Kune mumwe munhu anomukira maititi. Ndakambokodza imwe nyaya ndikataura kuti ndine mumwe munhu akafira maititi vaenda kujeri. I was so saddened. A whole woman gogo.
Ndakavaposta panapa ndatoudzwa kuti vakaita BP maititi vasungwa. That's how some people love me to that extent. And sometimes you just say, ndoitera sake of it. Unombofunga, let me give up because of some 5 fools. If you give up because of these fools, what about the million people who love you? Because of these 5 people. Look at every time you do something, it's always the same people. It's always those people who can't let go of mpendero wenguo yangu. You know, one is so bitter, so, you know, Zavan, and if you check, most of them, they were rejected by me. And they are still bitter because they still wanted to be a part of me, because those same people, if we were still together, you see them, but because they were rejected, they are still holding on, even if I don't want anymore. So guys, what am I saying? I'm saying, I appreciate you. I am saying, I see you. I am saying, let's focus. Because some of you, munotanga kuyapano, makunduudza zvinu. In these days, I don't do that. Kuti ntoita life yenye inbox. I've just nabasa, guys. This is how we address them. They are illiterates. Pakru yese papa banaka shukaka na form 4. Zuchagay, nyaso, zuchagay. Pakru yese yoyo. Why do you have to put me in the same class with someone who didn't finish their O-level? Why do you have to degrade me to that extent? I am an actress, a global actress, and you are here comparing me with someone who didn't finish their school. Asada with analysis and accounting. How do you do accounts if you didn't do ZJC? How do you know accounts? Did you do ZJC? Why did you do accounting? That you need to start accounting now on Facebook to a person who finished the O's and passed. It doesn't make sense. But what do? We don't come, we don't shout, we just ignore. What we do is we just hit with the copyright. Those are wrong. That it my links wayo ango uya ku phone kwangu ku WhatsApp tongo rova copyright today. And the one who copyright no one after achipenga kuti ari kuchemera kudya mari apa asinga kufarira ari kufarira kudya mari nezvinhu zvaasiri kufarira otoona kuti munhu uyu ari mentally unstable. This is the same person you are saying you don't like, is the same content that you want to make money using. It doesn't make sense. Use your own, because if that person was not there, you won't be relevant. Is that person who's making you relevant. So when that person says, I don't want you to be relevant, don't be mad. You understand? So guys, let's continue watching this movie. Let's have an copyright. Hakuna Lost in Ashes might it unaona nguwe ku download movie yemwe munhu. Ndosangu akamira ndosaka ibaba bandi sikumbotorwadziwa, because at the end of the day, you know what? I made money with this movie. Kodai imagine dakai release kudhara ingadai yaka download. Tingadai tine kana 400,000 izvezvo. Ndozo wangu akangomirira vakachengetera data. You understand? Ndozo wangu akachengetera data so kungoti rikangonzi cha vakuto download kuti vashepawo kudya zvavapfupi nekureba. Someone was sweating sleepless nights. I didn't sleep for 5 days shooting this project. For you to just come and download and you say this is bullshit. You write a caption, this is bullshit. That bullshit is making you to go to the bank to cash out. And you expect me to leave you? Are you for real? Are you for real? The bullshit is paying you. Like, how? Like, how? So, life, you know, in the kutenda, of course, that is utadze, but in the kutenda, guys, let's keep watching. Let's go and watch. Let's push views. Don't be distracted. If someone didn't watch it, tell them. Tell your boss. Have you watched Lost in Ashes by MyTT? Have you watched? And I'm happy because you can hear Zwapa Africa Magic. You have to know Pinda, Kunana Cameroon. You have to know Pinda, African countries. You have to remember each branch. Kunana Kenya. You have to branch. Ante mukuzona.
Zvakutotifambira. Ndakutozikana Kenya, ndakutozikana Namibia, ndakutozikana zvakutotifambira. Ndozvatungoda izvi. Zvizhinji izvi. No. So thank you so much. Thank you so much. Thank you. And I want to thank people vakatangisa kuona movie. Don't know that you guys are true fans. Movie rakalilikiswa kubvira vanhu pavakatanga kuritenga. People will just watch and comment. Discipline yamakaita pa movie inoshamisa. Ungwanda hwakuitwa ndewekuti tari release manjani muri kuona kuti hatisina order. Zvasangana maJudha nemasamaria. But remember, when people were buying it, those were real people buying that movie. And you guys, I appreciate you so much. Because you can still watch the movie and be disciplined. You didn't leak my movie. I made money. I don't regret. And that was that. Now, ndo patanga nyaka. Anti mazvona kuti nyaka inotanga panoburiswa chinhu pa public. Kureva kuti pa public panenge pasangana manje. Masamaria na maJudha. Avambofa vakadyidzana. Vamwe vangangomira kudownloada. Chete. Vamwe vasingatomboroni ipo paipa muri kuti vamwe nemaenemies akavhiwa kana vangoti movie richitanga press download. Vakutobika vakutoita sei movie iri kurekodwa. Yatopera vakutonoikanda kwavo. Toda kutoita mari boss vanhu vachamhanya to my platform. It's sad because I always pictured if only people could unite for a good cause. Ndemborwadziwa. Share guys, share. Let's have a munhu ngawana uka 5 awana ka 10 pa movie. But chii chinondibhowa pakuti munhu udye dikita rangu. Iyo yekuti wakatondimaka hako, oda futi kudya dikita rangu. Ndiana kamboshanda pabasa pa boss achituka boss. Azvishandi. Respect my name. Put some respect on my name if you want to eat my work. Chite. If you can't afford to fake that you don't like me, I can't also fake that I like you. Yeah. If you can't fake your hatred towards me, I can't fake that I don't like you. Because me, I don't hate people, Shangu. I don't hate people. I actually feel pity for people. And I feel pity for people because it's time. By now, it's high time you just admit that this woman is a woman of grace. This woman is a woman loved by God. And anything that you try to do, it will not work. Before prison, after prison, it's now blessing after blessing. It should tell you something. Or you don't read the Bible. Understand that no, this woman is loved by God. And we can't fight grace and win. It's not something that we need to hide. And it's not something that we are bringing about. It's there. You can't fight grace and win. You have tried everything to bring me down. Everything. But you have failed. Like failed. Literally. You have failed inside out. But you try. Even as I'm minding my own business, you will still try to. You are still trying to look for attention where you are not relevant. No. It's time you go and face God and say, Marika, munuita zvono kuti munomuda. Chitiregererayo muti dose kumuda kwa munoita muti blesseo. Because my life is not stopping for anybody or for anything. Saka copyright ndotorova zvezvo kuti ungantukire copyright content yangu. It won't work. Indotokurane copyright because andichagoni kuya pano mchikutukai. As I am on live, panotorina mwana nengu akanditarisa kutoti maiti tivakuta nezveimasi vanhu. Andichatombokwanisi kana kuti ndiuye kuzoita zvandaimbota kudhara zvezve. Ndichikushaudhirei zvangu ndichizvibvisa klasi yangu yandayo. Ndichikushaudhirei zvangu ndichizvibvisawo. Ndichikushaudhirei zvangu ndichizvidzikisira. Kushaudha munhu andori nestress yekuti month end ndobhadhara rent neizvezvi. No, I can't do that. Now I can safely say, I've got a reputation to protect now. I've got a name to protect now, but I will not stop copywriting you. Zvokutuka nekuya zvokupindura nekuya zvorwa newe zvasarira iwewe kukomboni. Inini nditangoya zvokudza kuti ndo copywriter chero kandituka zvinengei izvo zvokutuka tazvijaira. You need to look for new insults. I was watching from Athens, Greece.
mamwe ma-insults ari unoza kuti ukagara uchingotukwa zvinhu zvimwe chete yepesira yato song to asi hazvinyanyi kuti rwadzi zvedu. We need new insults. We need new enemies. The ones we have, all of them, same shit, different days. People who are suffering now. Kuti adye izvezvizvi, kuti aite izvezvizvi hawo. Unotomunzura tsitsi. So what we can just do is hit you with copyright. Isusu guys, ngatirambe tichiona movie. Asina uriona share. Inde musati amaiti tivati nina ndishare movie. You know you have good intentions, share the movie. But you know these people vandu kutaura nezvavo. You know them. Don't kutaura nezvavo. It's not, I'm not putting you all in the same bracket. I'm just saying these people who are always fighting me, they shouldn't eat from my sweat. They shouldn't benefit from me. Ngavangotuka kutuka atorwi yotoda kutonyora song. Masong awe zvinhu zvaunotituka every day. Vanoshare in good ningi. No, you can continue sharing it. And anditombo uyo kwa mudi ndofunga munona vanhu hobu vanoshare zvinhu zvangu. Ndotopfura mo ndosvika ndichikomenda boss nenda unota share wo zvinhu zvangu. Mune zvakanaka. So guys, I appreciate you. Just know that I do appreciate you zvekutodaro. Saka mtona kuti ndikagara ndombokanda zvi-airtime. Kusi kushamsira tizi vanhu vanoshamsira isu. Atipo pakushamsira vanhu kunenge kutori kutoitawo love yekuti avana vanombomiramirawo nesupport dzavo. Reka ndimbova pakadhora kedhata. Kadhora ikako kanotokuwedzera kuti mangwana undione futi. Chingodaro tichijegana. Nekubatsirawo vatete tichiona kuti havana need munhu chendapo. That's giving back to the community. Not to be coming and be showing off. No, we don't have that time. God is already showing off on our behalf, as we don't show off. God is already showing off on our behalf, guys. We don't need that. Saga, God bless you guys. Let's keep on supporting. Let's keep on watching Lost in Ashes. Lost in Ashes ngaiwaniro pa YouTube pa MyTiti TV. Chete. Janana Meno TV, Nanani TV. Makuzovura ma TV yenyu nekuti pana MyTiti TV. Since when did we have TVs here? That's when you say, Kuti, I always lead and these motherfuckers, they always follow. Since when did we start having TVs? My TV azara on YouTube. My TV egupi. Why can't you do your own things? Why do you have kutera kuronda matsimba? Vamwanurunda matsimbe mashamwara ndenda swipa. Vamwanurunda matsimbe zvandenda ita. Vamwanurunda matsimbe maexangu. Vamwanurunda. Why? Kungoti MyTiti TV, pana Roda TV, Rudo TV, Grindi TV. Grindi TV yacho inani, ina MyTiti. Saka wavurira TV yako kuti. Guys. Saka TV, waivurira kuti uise zvinhu zvangu. Kwa yangu TV waishorehia. Nenge without a taro live, really serious. Chakati TV, Roda TV, Brunette TV, Ma TV, Mama maitangu vai. Alright, Ma TV kuvura havina kushata. Havina mboshata kutedzera. Ko TV yacho urikuisire inini pa TV yako. Isaka iwewe pa TV yako daicha kwai. Why you did? Sai wakatogara pasi kuti ndichatovhura TV iyoyo kuti ndimukande chete. Ngachisadaro ndoiketi. No, let's not do that. Let's think outside the box. Stress ya unoite kufunga kuti kondikafa uchararama nei. Ndofunga kana panchafa cheko mune mchingotaura nezvangu vamwe vachatouya kana kugrave kwangu chaiko. Ndofunga ndikafa vamwe mutatuya kugrave kwangu kunotsvaga content. I'm telling you. Why can't you be creative? Why can't you be creative? Why can't you wake up in the morning, mbama kumeme kuchaira chaira, nemuchairo oposta.
Why can't you make content if you have a man or if you have a wife? Take a picture with your man, just like I do. Or poster. Kana uri kuvaka, take marata ako. Why does it have to be zvinhu zvamaititi? I'm not desperate for being shared by you. No. I have my fans who do all the work. I have my lovely fans. I have my fans. Amusati makambona nchiti ndikumbira kushare. Vanhu vangu vanoshare variko vanotoziva kuti maititi kungokanda taakutoshare. Why can't you open your mind? Ndoitei ne TV yangu yandavhura oro page. Do you know kutosakura muriwo cheko? Kana uchigara kumusha village life is content for you. Make you yourself your content, you yourself life yako kamukamaksen. Munona mkomana ya anunzi T-schedule yawe. Anomuko waridza mpedha wake, anomuko chaira mba make, otonzwa vamwana vachimushora, but what is he doing? He is doing his own content. But no one mwana achimushora, but atakonideki ainotenga grocery rake, agezesa makena keko, aite so their own content. Why can't you do the same? Honestly. Kungoita zvako so. Vana vako mapicture woita sei maenda kuchechi wonyora nonzi vlog. Vanhu vese vari kungoita vlogging. Good morning guys, ndini yenyu Petunia. Nhasi ndamuka enda kutoilet. Amweni vangu ndobva vanditi uya kunoti. That is content for you. For yourself. Ndokunzura tsitsi kana ndafa uchaita sei? Uchatobroka ka? Namwe ichaita times 10. That's like an obsession. Nobody's asking you to share on my behalf. Because the way you are sharing it is not on. The way you are sharing it, you are mocking it. So why are you sharing it? I made it acting. So why are you sharing the acting? You nothing to work on the acting. Could only zo kandiziva unondiziva acting. Handitokatondiziva nemadrama maskiti. Because zvakora mutoka amamovie hauchakwanise kuadmita kuti amawana. I have got I am not desperate. One thing you guys should know, I'm not ndine vanhu they are for me andimborwadziwe. Ndosaka muchona ndikaita chinhu ndikati ndikutengesa nditotaura vanhu ndoziva kuti they will be my first VIPs too. They will. Andina nzara yekusheva nemabloggers. I don't need, because my bloggers, it's always about competition, kurigirana pasi, kuita sei. Saka ma bloggers ina ndinei nawo. Ndine ma bloggers anondisupporta, vana Sparks vai. Unotoona utauro zvinhu zvine musoro about iwe. Vamwe vandisingazivi ndinawo. It's not like my bloggers ese. And when I'm talking, musabva some umbrella term yemunhu wese. Varipo vanondisupporta vana Sparks kuti ari kuposta zvinhu zvishinu. Even achindicriticize unotonzwa kuti ari kutaura zvinhu. Problem tangira pakusaziva kuti chii chinonzi positive criticism. Problem inototangira ipapo. Pakusatoziva chirungu apa uri kuvhita wangu wakadzidza. What is positive criticism really? If you can define without looking at a dictionary, what is it? Anorwadziwa boss adokudzwa positive criticism. Positive criticism here kuti anzidai ndisina kuesta $5 yangu. Positive criticism yekupi. In a way you are just trying to say this is rubbish. This is rubbish, is not positive criticism. You have already said whatever you've said. So, ndinenge ndichirwadziwa nei ndikakubloga or ndikakukopyright. I'm just giving you back what you gave me back. You said I'm rubbish, fine. Let me get you out of my platform. Let me copyright you. Because it's rubbish. Wa copyright utangoti munhu adi kuudzwa eme. Tine vanhu vanouya vachiraira isusu pama social media. Makambona chivabvisa like paragraph akaiswa so far panyaya movie. I don't remove them because I read them so feel out yes munhu ari kutaura. Because I'm not the only actor atanga ku-actor movie. Now, you know there are some people very in my comment section, my actors, my producers, those who have been there before me.
unotoona kuti from the language, from what they are saying, aritaura zvine musoro munhu. Kozoitawo Merenzi yana Gundu form 2C. Ouya utanga kuzvienzanisa nemunhu akaenda or expect kuti ndofana kukusiya. No. You are not me. Vanhu vanoblesswa zvakasiyana. Saka ipapo ndakatoblesswa ndakatodaro Mwari akatoona zvakanaka kuti amaititi ngavaende kuNigeria vanoya. Zvawaitoda iwo kuita ukafoira. Zvawaitoda iwo ukafoira ndo zvakukurwadza because ukafoira. Because tikakudedzera maiki zvinobvunda kugwina kufa chaiko nekutozvitira weti. No excitement, but because wakatadza kuenda padhuze namaiki wakumushorapodza. You can't tell me hey ananingi vapera unowazirepi. Have you ever been around them? Do you know their lives in Nigeria? Do you know how they live? Those people are well respected, rich, not only rich people, productive people, vane production, vakunzi ma producers. Iwo zvakotumba wakamona ri grade 2 wakundudza kupera kwake. Iye atomuridzi wemamovie ane mamovie house. Ana Merenzi ana munoziye. Munomhanya nevanorira chitiragidza yanorira vamakambofamba navo tivaone. You can only wish. And if I wanted to expose all those people you see dissing me, they were my inbox and I'm like, vese zvenyu zvamunoona. Uncle Saint, how are you? I see you. Vese vamuri kuona vachinhingirikina vaive omaindipa so vana maiki vaindipa mazita so. It's only that I'm not that person anymore, and I've never come here ndichiti ndingi akazo. Vese vamunoona vese vakutanzi zvakazonyangara. Vese vangwari kuma inbox kona Mike. Hello Mike. Hello Mike. I really like you. I'm also into acting. My name is so. Vamwantoda nema accounts avo chao. Kusatonyara kuenda ne account yako pamunhu wauri kuti akapera. If you wanted to call you out, you know yourself. Kuti nanhasi hausi kubva muinbox yaMike Goso naMike Zeronyo, hausi kubva muinbox ya Anita Joseph, hausi kubva muinbox ya Chinyere, hausi kubva muinbox ya hausi kubva muinbox ya director. Uchikumbira kuactor. But because I told them kuti beware of these people, they already know they will never give you that. Never. Nyango bribe say they will never, because I've already told them kuti I've got these people. Waona uta unaopindura wakuda kuya uzoshorapodza munhu nekuti hana kukupindura. But dai kakupindura izvozvo ungadai uri kupi? Ungadai uri kupi izvezvi? You wish you could be me. You wish you could be a part of. You wish you could rub shoulders. You wish you could come to the premiere, but I stopped you, and you are bitter because you thought ukati ndakumusupporta because oro ndakumposta. Inini kana ukanditadzira nyango ukandiposta ka 20 pazuva semapirisi eningi echamboko disease andite. Andidzokero maruti chero wakaita kunge wa reforma kana kuti wakutopinda church ye blue and white. I don't. Once I scratch you from my life, chero ukaita sewa supporta chero vanhu vakataiwa munhu adzoka back to I don't move backwards. Azviti. I don't go through the corners. Saka pese baba maiona vachinyebera kundiposta pamovie vachiti atoposta ndo zvakanaka, support inodiwa to be one. Ndaitoseka kuti what to be one with who? I don't. Inonzi once beaten twice shy andite mu life yangu. Andidzose marutsi I don't. Chero iriyo nyaya nchatonochera udenga ndonotsva I don't. You missed me once, that's it. Azviti zvaita sei? Chero ukandiposta ka 27, all I knew paipo pa premiere pai ndaingozwa kuti varuda kumira kuti vafunge kuti nchabva ndavati thank you for supporting Chu 18 the premiere. No, I kept to my word. They shouldn't come on my premiere. Security nemapurisa vaive nemazita avo. That's why they were so angry. Because vamwe vakatouya vakadzoserwa pa Westgate pa kunzi maititi vati ampinde. Vanozviziya. They know they came. Polisi kati maititi vati amupinde. Ndo zvataurwa. We are following orders. And they are bitter till date.
Saka I know zvangu kuti amadrama ya marwadzo until you learn to clap for others. Until you learn to clap for others, you will prosper. For now, aiwa mainana chimbobhadhara irent mumbosafa mumbofamba netsoka muchitsvaga muchita zvamunoita zvaizvezvizvi makasara amumbofe makaenda kumberi kwangu azviite so long muchifunga kuti munobudira nekunditsikirira amumbofe makazviita zvezvi because Mwari akatokunakidzai kuti the more you want to tsikirira me, the more you yourself you will suffer. You see? So let's respect each other in our areas of failures and success. Your season and time will come. You don't need to think kuti kunditsikirira inini ndokunoita kuti ubudirire. Your season will come. But do you know how your season will come? When you stop this nonsense that you do, that's when God will start giving you what you deserve. There are a lot of blessings God is keeping for you, Kudenga. But the problem is the way you handle people, the way you want to go around and be climbing, using people. You use people as ladders. God will hold those blessings until you learn. As long as you don't learn, pauri pako ndo pa ucharamba uri. Nyango ukati vara nema iPhone pictures uri kutambura unacho you are just struggling. Chero ukati vara, chero ukaita say your life in real life you are just a nobody who is so envious of people, so jealous. You wish to be us, you wish to be me. You wish to be where I am, you wish to be my level. But you can never. As long as you remain the way you are, you will remain where you are. Simple. Don't tell me guys wana Mwari wayo. Kana ujifunga kuti unobudira nekutsikira vamwe nekungoshorobodza vamwe every day in day out. Changorama upenyu iwoyo. Svika Jehovah vachiuya. Wauri kufunga kuti unotsikira achienda. Iwo wakangoita stuck like glue. Oto dzimongwa wawe gamanji wavhara social media. Unengovha kuti Mwari chicha ndirombokanganisa. Chimwe zvinhu zvekubvunza Mwari chicha ndirombokanganisa. Ndizvo ungochinja maitiro. Otoona zvinhu zvakutokufambira. Isusu takachinja maitiro edu tikati unoti apa naita mistake yakati. Zvimwe zvinhu azvimbodi kubvunza Mwari, just to change your ways. Chete, change your ways. You don't need to ask God why. Sei ndichitambura, ndirikuzama ichi, ndaedza business iri, ndaedza kuzvikuramba sei. Mwari utaiwa. Andimbo chero ukaita business risina vamwe rekutengesa mhepo. Hakuna anozomboitenga because haudi kuchinja unhu hwako. Unorarama sei upenyu hwangu mukamakuteni uchingofunga kuti amaititi vaitei, amaititi vashaya, amaititi vazoshaya, amaititi vazotadza, amaititi haunziwo kumbovhundukira uri but sei chimaititi chandogara nchituka chichingobudirira chete. Chimaititi chisei chiri kuramba chienda mberi. Both by now guys ndingadai ndafa kadai manga muri ana Mwari. Kana dai zvamunotaura zvine musoro. Do you think I will be here today as blessed as I am? Honestly, I'm not bragging. Do you think I'll be still here with all these things that you say about me? Hey, zvakazodia akatoita loss apa chimama chakutopedza kuvaka imba. Not one, two dzimba at the same time. Hey, zvakazodai dai. Apa iwe uri kutaura huna kana pekugara. Iwe uri kutaura huna kana motikari kana wani zvayo. Ine ndakaisa mutsetse wemotikari mumba pangu. Iwe uri kutaura huna kana chinhu ndine mashops mutauni, ndine maspa. Kosei uri kutadza kuenderera mberi kudarika munhu waunoshoropodza. Iwe utoriwo shorai zvake shorwai. Change your ways askana. Zvamunoita izvi munonzwisa tsitsi zvinosiririsa so sometimes when we are looking at you chitoziva kuti ipapo kushandisa data rawatumirwa futi. Ene dzimongoni ngototumirwa kana nemurume wemunhu data racho hauna because you don't work uri rova 24/7. Uri mugari wepamba, mufambiri wema.com, mushori wevanhu, muanalyst, muanalyzer, mucriticizer. Maparagraph unonyora kudai so dai uchimashandisa kugadzirisa maCV zvakutoendawo basi. Because haungaswera kuita Anyway guys, let me get in my house
and rest, as I am tired. I am very tired. Like I said, would have been very busy. Chibasa ichi chandakata kutanga ichi chinotemesa musoro, guys. Chinotemesa musoro. It's so stressful. Nukuchi manja bebe zvinhu zvacho. Huh? Huh? So thank you, guys. I think I've said enough. Let's keep on supporting each other. Let's watch Lost in Ashes. Let's watch it from Mighty TV. And this Zoma TV amakuonaya amakuswerera ndanani. Huh? Let's watch Lost in Ashes. Payakaiswa pamuridzi wayo. Anditi, guys. Let's watch it pamuridzi wayo pa Mighty TV. And I thank you. Thank you. Thank you. Thank you for the support. Thank you so much, guys. And this yoguti kasina imi ndinenge ndichiona nani movie yacho. Huh? And this odi pasina imi movie yacho ndichiona nani. So I keep on supporting. God bless you. Our next project very soon. 2026 manje kunana February uko. February, I think production in Yapir. To another project. We are not stopping. We are not stopping for anybody. This was just the beginning. And the beginning, the results are awesome. Saka apana chekumirira. Apana chekumirira. Chekumirira apana. Minimum mafuta mnozora fairly glow. Nako free. You see my skin? Very delewuta. Very delewuta. Yakari wana malot. Tichingoti makorokoto kuna iye malotu. Makorokoto emwana. Tichaisa makorokoto shua. Makorokoto makuru. God bless you, guys. Regeza indi zorore ndipinde mba. Maringa vitri shakanaka. Rambai tichi waisha ni. Now Benjamin TV. Ili kwa inwas Benjamin TV. Uyanayo. Benjamin TV yacho kwa ndiri. Uyanayo. Ti copyright. Benjamin TV yekuitaze. Yekuitaze. Huh? Anzi maiti chinda chema movie. Nasanzari uona. Zvinowanika malessons eupenyu. Malessons eupenyu. Pane mwe munhu anamboona nzi ndiyo life yamaiti here. Vamwe vanondofunga kuti vanondiziva kubva ndichizvarwaka. Ndo ndaitaura kuti there are people who claim me, people who claim to be my friends. On this Facebook, I never had real friends. I had people who were forcing themselves on me. I've got real friends who are off social media. Mukamaona chita cheer for me, even in my moments of pain, even in all my relationships, but they will be advising me from the back. Social media. Those were my true friends. Those were the likes of Lydia and Ndakaisapa Move Pepe. They are there. But all these other ones are my one. No, you don't know me, honey. You were forcing yourself for me. Saka, I just said to allow you, pressurizing to be my friend. I have got real friends from childhood. Ushika, pandashika, nasna, nasiva, nawariko, they are unshakable. But up to today, they are here supporting and sharing. And now they are even more happy because Amaititi is doing well. And I appreciate, shout out to all my friends. Ana Pepechua, Ana Pretty, Vese, Blossom, Headmaster. I love you guys. Up to date. Anavimbai. Vimbai ndakambonetsa nayo shikaboxa taura naye ndatanga mazwana katanga zvimashamwari social media. You know, sometimes when you become a celebrity unokanganwa vanhu. I'm telling you, musafe makakanganwa kwa makabva. Kwa celebrity kanika kukufurira kakaina kukaenda kuti utange kuassociate namwe vanhu vauri kufunga kuti maybe muri same class uchikanganwa wakabva navo. Vakabva navo vakakosha zvokuti don't forget those people. Indakamboda kuti akakukanganwa my friend mwanonzi vimbai ngati fairly. But today I sit down, I realize, no, these were my true friends. Up to date, they remained in sickness and health, in this life up to date. They are not in security. Security. Security,
Murkumbova asemane girlfriend muno mueria. Oh, murkuita nezve ndinongosvika kuchinzi mabudaka. Pamwe mane chimoko ka? Madi? Pamwe mane chimoko. Ava vati nemhuri yakawanda ndikakuita ngaita zvemamoko hazvikuti. Oh, ndasvika kudhara kuchinzi amupo ndikati maendepi. Oyandi. Zvinodhaka. Alright, buritsai zvinhu zvandataura ndaona zvisina kuitwa ngazviitwewo. Zvandati zviraswe. Alright. Alright, mubva manotenga saka torai mota mubva manotenga gasi. Hanzi gasi rapera. Alright, that's fine. Chendai munotenga gasi acho mubva marasa zvinhu zvandareva kuti zviraswe, please ndapota. Alright, guys, I love you. Rega ndimboite zvemumba. Ndakumboita zvekufila gasi, ndakumboita zvekuita sei. Kana wasvika kumba zvinhu zvacho zvinowanda. I love you. Hanzi movie ndakarona from $5 till date, maybe katoke 15, but I'm still watching nezero ndakazomuka usiku. Thank you, I appreciate. Chirega ndimboita zvekunobika mumba, guys. Ndakumbonobika. I love you so much. Tata Garissa. Thank you for those who are checking up on me. Ndabo, I'm getting much better. My flu yakupera. Muskwere zvakanaka, Mwari akuite zvakanaka. God bless you. Bye. I got 600 followers on my small page for saying something about you. People should learn to say good things about others. Oh yeah, Mr. Robert. Thank you. I see you, Mr. Robert. You're always supporting. God bless you, my brother. That is good. I see your page is growing, which is good. Keep on growing your page. But I would advise you to also make your own content. I know my followers are by saying good things about me. Now, you need to focus more on yourself. As much as you post me, also post other things so that people will not get bored. So I advise you, while least you focus on posting me, also find other things. I've seen that you are like a learned. So maybe guys, as educational, attract your caliber of fans. Attract that caliber. But I appreciate the fact that you post me. And I see you always post good things about me. I don't know you in real life, but you do post, and I do see your post about me, and I really do appreciate you, Mr. Robert. Muskwere zvakanaka, guys. Ndikana manchingooneka pano apabviwe. Chirega iniboita zvemumba ndoda kubika. Shumba manje vanengwa kubasa. I have to cook. You know me, I cook for my husband. Ndifarire kuti abikirwe na auntie ndoda kuvabvungera ndiri nini. So bye.